right iko zvinhu zvichakubvondoka manje zvakuita zvichibuda pachena mbijana zvakuita zvichimeka sense kuti unyazonzwisisa kuti shabangu akabva nekupi achenda nekupi vanhu vake ndanani. nyaya ndikusangana nayo panapa iri paDaily News front page iri kutaura kuti Ncube group to get triple C money. Panapa kunzi it is now imaged that authorities are set to disburse funds due to this triple C under the Political Parties Finance Act to the group led by Watchman Ncube. While Justice Minister Ziyami would not confirm this development outright, when he was approached by Daily News yesterday, he effectively deemed the Ncube camp to be the legitimate claimant of the funds. This puts to an end the ugly fights within the Triple C over the money that he had been witnessed over the past few months, with both the Ncube camp group and the rifle faction led by Jameson Timber having laid claim to the money. It also comes as the ruling ZANU-PF had similarly been counting the cost of the chaos that he has been tearing apart the country's main opposition. Panapa manje nyaya iripo ndekuda so timu pakuchendikirinwa but pari kubuda nyaya kuzonzi timu rekwaNcube ndo vari kuwina mari iyo ndo vari kunzi ndo varidzive mari yacho iri kuda kubuda yeku Triple C iyo because vanhu vari kurwisana. Kune imwe timu rekwaTimbe iri kuzviti isusu ndisu Triple C chachayo avari kuti ndisu Triple C chachayo but apa pari kuti akunoti nyaya yacho yakuti chinoenda zasi but takuti tichiona manje kuti vekwashabas chavo ndevapi ende shabas wacho akabva nekupi achienda nekupi. Rekeza timboona tichingokupai ma-updates tichikuudzai kuti zvinhu zvaya zvinenge zvaapapi but ike zvinezvi ndiri kuona kuti chakuita chichiputika chichibvondoka mbijana.